Hello Zimbabweans, hope I find you well. Today I'm going to be discussing Johane Masowe delusions, exposing Johane Masowe delusional misconceptions and deceptions. Johanic priesthood special purpose vehicle for statehood atonement. So Senator Abraham Pemiwa 1911 as the first patriarch to signal for the commencement of atonement sessions in Zimbabwe, followed 1917 by Senator Mchabaya Momberume with New Testament priesthood vessel as the Baptist. Then 1924 Senator Samuel Mutendi with anointment sacrament, followed by 1931 Senator Elijah Mugodi with vessel of Pentecostal Eucharist. Then Peter Maseza with configuration combinations 1932 at Chief Nyamweda Stables. After Peter Maseza, we had Senator Paul Daswes with Gentiles baptism vessel called Jordan, before rounding up with Senator Katsiro of Marondera as Ginasio, a Jesuit of African Church that was to be prescribed and presided over by Senator Mwaja as our African apostle. However, soon after Judeo-diplomatic changeover at Mount Deranji or Mount Nyota of Chief Negomo, where Philip of Isaiah and Paul of Jeremiah in Daswes transacted the changeover from Jacob Gabriel to Benjamin Gabriel, Matangwe Magotwe changeover, and after the commissioning of tribal Dendemaro as native Jerusalem in Mbire, son of perdition, to strike on, using his ambassador of confusion, and planted frustrations and delusional misconceptions, proclaiming atonement orature Tsananguro as gospel to the contrary of Paul Mwaja evangelical gospel that started in Chiweshe post-atonement sessions and atonement signals. Son of perdition worked well with the spirit of Jezebel, denying converts of Johane Masowe baptism of immense for Christian transformation, and as it stands, baptism is not entertained in Johane Masowe to date. However, Paul in Senator Nyakujga commissioned the Pan-African Dendemaro for Gabriel and sought St. Mary Magdalene, who has marine atonement codes that can dispose Jezebel and oceanic principalities of Leviathan anyhow. St. Mary was then met by Paul in Mazowe with Andrea or Andrew, and were submitted to Newanji for the establishment of Dendemaro for girl-child emancipation. After girl-child emancipation, Ofunyakasikana we then were conferred with a cardinal status, Zimbabwe becoming a Christian country we are. This is it. So yeah, misconceptions in Johane Masowe. Miteuro yedu takataura chiti miteuro hakuzi kunamata. Miteuro inotsudzwa yobva yaitwa. Miteuro yaitwa, muprofita unobva aenda osheedzera muteuro achidana Gabriel naMichael kuti vachingure muteuro ivoyo unenge wanamatwa zviri maringe netsananguro dzinenge dzakatsanangura muteuro ivoyo. Muprofita asheedza Gabriel naMichael unokumbira Peter kuti azarure zambara. Gabriel naMichael vapinde nezambara rimire Peter. Zambara rimire Peter, Gabriel naMichael vanopfura nopo vonoisa muteuro unenge wakatsudzwa nekuitwa zviri maringe netsananguro dzemuprofita. Gabriel naMichael vaisa muteuro pana Kristo. Kristo unosumudza muteuro iwo unoisa pachigaro chababa, wobva aisa patafura yababa yakakombwa nechita chevacheche. Vacheche ava kudenga, vacheche panyika iharahwa. Zvoreva kuti pakati pevacheche ipapo mukunga dare ragarwa nababa, ndo panozobva mhinduro
yezvakateurwa ichiuya ine kacheche kanonzi Isaka, kobva kabarwa pandaza yachishanu. Kabarwa pandaza yachishanu ndo kanenge kakawanzarika Emmanuel, kureva kuti nyika yavatema yabarirwa Emmanuel akawanzarikwa muna Isaka. Isaka ari iye abarwa, zvoreva kuti miteuro yadayirwa. Miteuro yadayirwa, tinochingurwa nechanza chaManuero tichirongedzwa mudende maro rinova ndo sabata revatema, riri musabata raJehovha pazuva reSaturday, sabata rakatsudzwa naPauro pandaza yevana vekwanyakudya, sabata rakatsudzwa zvakare naPeter Masedza. Peter Masedza unova ndiye akanhonga nhau yedende maro raPauro munjanja paakapfuura achinosanangura mudare wedende maro anonzi Peter Chikono. Ndokubva mudare wedende maro anonzi Peter Chikono akanga ari mudare rakaburukira chiremba chePentecost chakachingurwa naElijah Chikono zvakare, kana kuti Elijah mugodhi, kureva kuti pakabva Peter Masedza kwane vanji. Ane nzendo dzaakafamba saPeter Masedza akuparidza nhau yedende maro revatema. Ndo paakanochingurwa naPeter Chikono mudare wake waakafamba naye kusvikira adzama kuZambia. Akamunhonga ari mudare rekwachikono munova ndo makaburukira chiremba chePentecost china Elijah Chikono, kana kuti mugodhi, kana kuti neshangwe tichingorevera bedzi kuti Elijah mugodhi sinyoro. Toreva kuti madeceptions atinoda kuexposa ndeyekuti muteuro hakuzi kunamata. Miteuro kana yapera tinotora dende maro. Mudende maro imomo todzidziswa kunamata kwete kuteura. Miteuro inezenge ichishedzerwa apo nepapo ichiitwa nevanenge vakasanangurwa kuti ndiwo vachazenge vachiita miteuro iyi. Miteuro nerudzi rwayo inenge ine nzvimbo dzinenge dzichienda kunozadziswa miteuro iyoyo. Mukunga yapupuriranwa pandimi imwe chete inopupura zveshuwa, chiga chakaverengwa muteuro wacho waburuka wanzi ngauitwe, obva waitwa. Kana uri muteuro wemachembere takati inoitwa parukuvhute rwenyika. Kana iri miteuro yaana baba inoitwa panhova yenyika. Kana iri miteuro yevakunda inoitwa pachipfuwa chenyika. Chipfuwa chenyika chiri kumazowe, rukuvhute rwenyika ruri kuMidlands, nhova yenyika iri kunyanga. Kana iri nhau yekudzikinurwa kwemaaritari, anenge akudzikinurwa nendaza yavapirisita. Mukunga taita sungano pakati pevahera nevaremba. Varemba vari ivo vanoti pandaza yavaprista. Katenda hangu ndo nhau yangu nhasi.